Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwane munhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. If it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana ungo wagara uri mugaro wepanapa, dango kutenda nekuda sei nekukurumidza kubhadhara rendi. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right, I know it's very late, but ndine a quick update yenyaya iri kunetsa, nyaya iri kupisa, nyaya yaswera ichishungurudza. Meno kuti mazuva ano chichirumbonyatsoitika. Pane kamweya kema-sex tape kari kutenderera ma1 ende vanhu vacho vari kuvhura hombe, havasitombera zvekuita sei zvekumisa. Handitika panapa ndine nyaya yababa Muku. Baba Muku vakaona video, hanzi baba Muku ndewe paAvondale, vakaona video ramai Muku vachirohwa zvinhu nechikomba chavo. Vakaita hasha, vakangotora video vaposta mugrupu rechechi refamily. Handizvo hangu kuti bo here kuti wombowafumura mumwe wako mudikani wako kusvika paextend iyoyo ma1 due to nyaya yemapolisi and staff video taposta kuwhatsapp platform channel yedu. Channel irimo mudescription, saka kana usiri pachannel make sure kuti waita sei wajoina channel yedu ye.5 Creative Studios. Right, nyaya yacho ndiyo iyi iri apo yon yakanzi watch baba Muku vekuAvondale vaona video mufoni yamadam vachidyiwa bota. Haisi nyaya yekunyeba, inyaya yechokwadi. Vari paWhatsApp vane vamwe vacho vatoonawo video racho ataposta kudhara. Nyaya idzi ndo dzatogara tichasei tichifambira. Handitika zvikanzi baba Muku vekuAvondale vaona video mufoni yamadhamu vachidyiwa bota nehasha mbva vakanda kufamily group. Amenoti hasha idzi bo here idzi zvinozopera sei, zvinobuda here zvinenge zvaakuitika izvi kuti munhu anozosvika pakugumbuka pakusvika pakukanda zvinhu zvakadaro mugrupu refamily. Muchato unenge watoparara kapa. Apa zviri kunzi chikomba chaitodyira bota mudheni pasofa rababa Muku. But kumwe kwacho akadzi vacho vanozosaizawo, hazvizode kuti zviite sei zvidaro. Handitika ndo ma1 ndo kanyaya kacho kandangoti ndikunzire manhero anaya muwane at least chekurarisa muchionawo muchizeyazeya muchikurukura. Siya comment mucomment section otaura kuti unofunge chii nenyaya yababa Muku hombe yavhurika kudai so. Handitika ndisandabva panapa ndiri kuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa ndibate namba dzangu ndo dziri pascreen. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire ndibate futi pasame number ipapo toita sei tofambira nyaya dzacho. Handitika. So yes, for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes tiri kuti it's bye for now. Ngatisangane muvideo rinotevera.